Happy Valentine's Day vadivatariri nevateereri. Ndakapfeka hembe yangu tsvuku sezvinodana zuva racho. Asi manzwei, zvinorevei, zvakabva kupi? Ini pakudanana kwenyu, mungave muwanano, mungave vadiwa-diwa, zviri kukubatsirai papi, zviri kukusumudzirai here, zviri kuita sei? Iyoyo yese yandabvunza mibvunzo yekuti ndinotarisira kuti munozopindura kuti kana tichimhanya-mhanya neValentine's Day, tiri kunzwa kuti kudii, tiri kuitei. Asi heinoka chenjedzo yandinoda kukupai, chenjedzo neyambiro ndeyekuti kana tiri mukudanana, kana tiri murudo, tingave vadiwa-diwa, tingave vari muwanano, tinodanana kubvira musi wa1 January kusvika musi wa31 December, nekuti rudo haruna date, haruna nguva. Kuti kamirira 14 February iyeyo akasvika tisina mari, ako kakasvika paine nhamo, kwakasvika tafamba takamanikana nemabasa, kana kuti paine urwere, tinoita sei? Ngatigare tichidanana, ngatigare tichipanana zvipo. Tiri kunzwa gore rino madzimai ari kumhanya-mhanya kuti anzi aiwa, igore rino ivipie, vakadzi ndo vari kupa varume. Aiwa, asi mamagara musingavape, kana kuti wanga kugara vasingakupei here? Kuzviri kumbofamba sei? Rudo nderwe mazuva ese. Ko kana ukadanana nemunhu ukasapedza gore dheti rikasakusvikira here, unokotoka usina chaukapiwa? Aiwaka, vanhu ngavadanane mazuva ese. Nhasi izuva ratinongofunga nekuwedzera zvagara zviripo kare. Hazvitange musi wa14, ndosaka vamwe vachipedzisira vatsamwidzana, ndosaka vamwe vachipedzisira vachema, ndosaka vamwe vachizozvitengera maruva, ndosaka vamwe vachizozvitengera kunyange zvipo. Ko kana wazvitengera, wagona here pachawaita chii? Aiwa, nhasi ngatiswerei nemufaro, izuva guru. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisanga.